imi sura munozikanwa naro prophet takukunzwisisa inasi nhasi katora kumbona zokuzwisisa ndezvabase kana makuti ndoda kudhomoka boys rangu munodaro muchecha ndizvere what exactly will you be saying? Because in street language kudhomoka it's almost like kutaura zvinhu zvisiri kuendera panguva yayo kana kuti zvausiri kufanira kunge uchitaura zvezvokuti akudhomoka munhu yamana kuchiko akutaureko zvinhu zvasingafanira kunge achitaura. Is that what you mean? How did that statement come about? Sei makari adopta imini from my streets kuti muri semuchechi kuti ndaudhomoka boys rangu zvazvinoita zvinhu izvi kuti zvakauya sei asi chandongoziva nje kuti kana ndaakuita zvinhu zvamwari nezvingonzoda kudhomoka. But where zvarinoreva it's like I will be going brutal. Right. It means the brutal in the aspect yekuti we are no longer hiding anything. Chaurifunga kuti achitauriki chaakutaurika, chaurifunga kuti chiri hidden chaakubuda chiri hidden. So pese paunonzwa pane zvinhu zvandaita panzwa tati muomberere maoko pane zvaakutozoendeka kusaidi kana kuti ndikunzwa kuda kudhomoka pane zvaakuzoenderera kumberi. So that's how it started. Then also vanhu vanozongochitambira vozongozvi escalate zvoenda zvoamplify. That's what happened.